All right. Tinotenda Mwari. So tiri munzvimbo ino yeGuruve, at a place in Guruve. Tauya kuzonamata nekuti vanhu ndaona muchitifonera manga muchisama messages kuti munhu waMwari uyaiwo muzonamate muGuruve. So tiri munzvimbo ino yeGuruve nemasabhuku nevamwewo veutungamiriri, kwete vose, vamwe vavo veutungamiriri vari pano, mavillage heads nevakasiyana siyana. Tinoda kutenda zvakanyanyisa. Chinyange chatawira munzvimbo ino is because of your cause, because of your request. You said munhu waMwari uyai munamate munzvimbo ino yeGuruve. Tiri kuziva zviri kuitika munzvimbo ino yeGuruve. So tauya kuzonamata nezita raJesu. We know God is faithful. Tiri kudeclare protection pavagari vemuno muGuruve nezita neropa raJesu. We know Zimbabwe is a peaceful country. Zimbabwe is a peaceful nation. Hakuna zvakadai so zvinomboitika muZimbabwe. So whatsoever zviri kuitika muno muGuruve nezita raJesu, tinodeclare ruoko rwaMwari munzvimbo ino yeGuruve nezita raJesu. Protection in this place in the name of Jesus. Tisenze maoko edu. Tinonamatira protection, tinonamatira kuchengetedzwa, tinonamatira kuvhumbamirwa nezita neropa raJesu. Tinotaura covering nezita neropa raJesu in the name of Jesus Christ. Tiri kudeclare anonzani mukomano animals, every spirit that is using you to take lives in Guruve, to not declare nezita raJesu. We speak the fire of the Holy Ghost in the name of Jesus Christ. Lenmozitsa, whatever spirit iri kukushandisa kutora upenyu muno munzvimbo yeGuruve nezita raJesu, it is coming to an end in the name of Jesus Christ. To not declare protection in the name of Jesus. And we declare in the name of Jesus, in few weeks, let Moses uri kubatwa nezita raJesu. Not declare nezita raJesu. In few weeks, let Moses wherever kwauri uri kubatwa nezita raJesu. In the name of Jesus. Father, I pray for everyone in Guruve. I pray for protection in the name of Jesus. I pray for covering for everyone in Guruve in the name of Jesus Christ. Ngavachengetedzwe vana baba vana mai, ngavachengetedzwe nezita neropa raJesu. As we are standing here in Guruve, we declare in the name of Jesus the protection of God in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. The lives you have been taking here in Guruve, it has come to an end. Whatever you are doing in this place, it is over. In Jesus' mighty name. We declare in Jesus' mighty name. We declare in Jesus' mighty name. Everyone in Guruve, we speak covering, we speak protection. Shengetedzwa nezita raJesu. Shengetedzwa nezita raJesu. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you so much, Councillor. Thank you so much, my chairman. Thank you so much, my sub-book. Thank you so much, everyone.